Padze Mahere oya nenyaya yakamira dai so. What this regime, the ruling party ZANU-PF, take care of SADC, ichivapa the access yekushandisa magetsi, but industries chaiwo they are spending more than 20 hours a day ari asina magetsi. Sana bena mashoko atakwa pana Padze Mahere kuti bo subscribe like tina on the bell icon. Timinda paendo pake anoyanyora achiti Zimbabwe has been reeling from rolling blackouts for over a year now. Most households and industries experience 20-hour load shedding daily. The government has no plan to fix the power crisis, but they are demanding special favors to mask their incompetence during the SADC summit. As usual, they do not care at all about how citizens have to cope with this lack of electricity on a daily basis. They only care about themselves. Ordinary people experience even longer blackouts during the SADC periods to accommodate incompetent elites. We need new leaders. Mashoko ndo Padze Mahere aiwa anoadvocate wakomana arikatora mashoko kuti aiwa vanongogona nguva vachizvivharidzira incompetence yavo kana zvakashata pamusoro pavo, but at the same time patikuona SADC inenge irimo vachipiwa the access to electricity. Macitizens emunyika yeZimbabwe anofanira kubatiwa wozi kuva utungamiri anofanira kukoshesa macitizens, anokoshesa madelegates eSADC more than macitizens. Ari kuuya achitaura achiudza ZANU-PF negovernment yavo kuti aiwa zvavari kuita izvi incompetence, tikuda mamwe maleaders manyowani. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Ina comment section medu musangano subscribe like chinotina on the bell icon.